Mindfulness namai elder chinhu chakabedzerai pano ndechekuti handisi kuziva kuti mufundisi anga ari pano anga aribata sei sangano rino. Pane chinhu chisiri kundifadza pano. Ndiri kuona madzimai vari kungoita pesu pesu pamberi pepulpit vakapfeka zvimaminisketi zvakadai, vakapfeka zvimapende opusha nezvimwe zvine expose kudai so. Inini handisi kufara nazvo maileuta namaifundisa. Kana muchidzidzisa madzimai kuchina vadzidzisei kupfeka zvakanaka. Zvamuri kutaura baba ndiri kuzvinzwa, but ndiri kungoonao sekuti pamuda nenguva yatiri inoita zvinhu zvachinja, saka vanhu vakungotorodzerawo nezvavanoona kune mamwe machechi. But sezvamataura ini kuti imi mamuzvide, ndichazama kuti ini namama patinoita chinhu tozama kutaura navo, tozama kutaurawo futi nemayouth, nekuti I think mayouth ndiwo ari kunyanya kuzviwanza kupupeti kwamuri kutaurawo kuku. Saka tichazama kutaura nemayouth kuti tivaonese kuti vanofanira kupfeka zvo zvakadii kana vachiuya kuchikwaya kwavo, vanofanira kupfeka sei kana vachiuyawo kuchechi. Ini ndirege kana ye munhu wemukadzi ane murume wake achibva mumba make achikuda akapfeka sketi inosvika murume akachiona atiti ndokuti anenge achigutsikana nekuti mukadzi wake akachena. Maifundisa kana munhu achiita chakaipa tomusiya achiita chakaipa nekuti abudana nemurume wake. Ndikutaura mufundisi maelda ndoda munenzwisisa handiti mukadzi wese chinhu chaanopfeka achibuda mumba make murume wake oisa masoro kuchechi zvinokuvatengereaasina. Maifundisa kana zvanetsa musingakwanisi kudzidzisa madzimai kupfeka zvakanaka kuchina, ndichaisa uniform chechi, ndichaisa uniform kudheko uniform, kupraise uniform. Ndo zvandiri kuda pano. Ini ndiri mufundisi anoparidza vhangeri riri straight. Kana mufundisi anga ari pano aibibidzira vanhu atiwirirana. Ivo maziso enyu ega angona imi murume wenyu seasina kuzviona. Euda havana kuzviona, havana chavataura. Wangu murume ndiye vanenge vazviona asi mukazoona baba vozvitaura zvikuru ati zviri kuenderera. Alright, ko pamwe neniwo ndikapfekawo mini kuitira kuti aiwa zvebaba pamunoona vamwe vakadzi avo monditaridza unoonawo makumbo ako ari kunze mugutsikana. Ndokuti musakanganisi. Maifundisa kana muchitoona kuti zvinhu izvozvi zviri kukanganisa varume pano, imi mozvikurumidza. Varume vangari vari mukati mechechino, varume vashoma shoma nenyaya yekuti vanhu vari kuuya vakapfeka zvisingaiti. Izvozvo ini zvangu ndiri mufundisi wakare, ndinoparidza vhangeri riri straight. Handizvanisi vhangeri remai manje, vhangeri riri mubhaibheri riri straight. Varume nevakadzi ngavabheri zvakanaka mukati memba yaMwari. Zvamataura baba tichataura navo, tichataura navo chini. Maita ini.